Tiendera mberi neprogram. Ngatiuchirei mukoma Masimba vachiuya uno mberi vane chapupu chavo chavari kuda kuti pamuzara nhasi. Mukoma Masimba. Amen. Ndokwanzai Mose muzita remudono wajaha. Vanotipakira mazhetsi mufungire nzira dzatisingagiliwe big time. Mvana satana anogara kutiurayira bhasikoro maiked. Nezuro chinela Zimbabwean rakasvikira padeni pangu. Vaida kundikarira mukati hanzi unemuzii. Vanhu ndakapuwa mhasuro dzemawinzi kuti ndipukunyuke nekuti chamba chavaitaura ndakachibhema chakapera chose mari mwezuro maiziya. Saka vakasvika kuona deng padeni pari empty. Kesi yavo nemaneighbor rukadzi ikashaya evidence. Saka toda kungopawo sando kune makastoma angu ose ari muno. Nepamusala penyu zvechokwadi ndazviona kuti I am a living testicle. Testimony. So testimony. I am a living testimony.